Ichi chirongwa chamunoyikirwa pano paTeachCatch MTV ndinzwe yiwo apo patinenge tichiita hurukuro nevasungwa vari mukati mechiturongo. Akapara mhaka ipi uye akadzidzei ari mukati mechiturongo? Kana achinge auya kumusha muchamutambirawo sei? Kugarama mvura 2009 Wose yangu bama TV epamba ambapo ndakagara nemakore mangani 24 years. makaba ma-TV epamba maida uchase kumatengesi ndiwane mari. Unogara nani? Namai nababa. Saka ndianaka kumuunganira imozvo Baba na sisi. makapinda lini? 24 February. This year. Makatongerwa makore mangani? 12 months. Namai 6 months. Saka ndopira 6 months. Pamakamba ma-TV maishandira? Aishana ndogwedzo. Atizi nomaina. Mune mudzimai here? Nemwana? Mwana wangu. Chii chakanyatsoitika musi wacho? Maigara muchitora here vasingamangare kana kuti musi wangu muchinetawo kuda kuti munyatsotsanangura? Ndasagara ndichitora asi tori zvemusi wacho. Ubishiwo nasisi wangu ava ndakatorenga TV kutuma TV yangu. Kumhanya kutozvava kuti TV yangu nazimo TV yangu mutengo ndoka kuzobatana kuti uende kumangana. Sisi wangu akadzi yangu ende inondisira zamwe nababa wangu ndovakamangana nayo kusvika pakufunda kwangu. Alright, mataura kuti muri munhu anga ari gweja achibatawo mari dzake. Chii chakaita kuti mube mumba murengi mamusina mari? Ndine claim rababa. Maclaim rababa vane confusion zvamboitika last year pandadzimba maclaim. Dzimba kwandakaitwa maclaim data mari kadza kunetsanetsa semunhu ane mwana nemukadzi mungorobhalansa both sides ndoka kuzofunga TV. Pamakatora ma-TV aya hamuna kumbofunga here kuti dai ndatanga ndambokumbirawo baba mari kana kuti sisi wangu mari isati ndatora? Ende maifungira here kuti mwana wamai angu angandisungise kana kuti baba wangu angandisungise? Ndaitombozvifungira zvekusungiswa. Ndakatozifunga zvekusungiswa zvomudaisa kungopara musha ukuti ndaitoziva hangu kuti musha pandaito ndikazongokuwanawo chance ndozodaidai kugadzirisa ma-TV evanhu. Ndakaenda kwabatisa kwandakamabatisa ndinatozoona mari ndozonotora ma-TV yandodzosera pamba. Alright, mukukura kwenyu ndopekutanga kutora zvinhu zvasisi here kana kuti zvababa kana kuti mama agara muchimbozviti? Ndekekutanga. Ndekekutanga. Tinotenda. Saka imimi muchizviona muri kunoku ndiani anomboya kuzokuvhizitira imimi? Ndimai. Baba nasisi? Havana. Baba nasisi namukoma dzimuhama hapana kambouya. Mudzimai wenyu? Anombouya futi. Alright, mwana makambonzwa kuti ari sei? Mai pavanotouya ndongondiudza zvizvi zvacho. Alright. Masoko amungada kutaurawo kune baba venyu nasisi venyu muri kubvuma kuti makavatadzira? Masoko amungada kutaura kwavari? Ngavandiregerere mukadzi wakaita. Kana vachikwanisa vanofanira kuuya kundiona semwana wavo wose yakadzi yangu. Over to you say, ndimi munogara navo, ndine muchivaona, munoionawo sei nyaya iyi? Nyaya iyi inyaya inenge ichida kuti igadziriswe zvifambe zvakanaka. As you know, Zimbabwe Correctional Services, we have moved from the punitive era. We are now into the correctional era. So we believe there is a chance for another person
to reform izvinhu zvaanenge achikanganisa. Saka isusu our duty as Zimbabwe Prison Correctional Service officers ndere kurehabilitate the offender kuti zvauya ari ingava iri behavior kana kuita kwake zvauya ari adzoke achinja. So we are talking about rehabilitation and reintegration. Saka pa rehabilitation yake we focus ne psychosocial support. Tikutarisa zvinhu zvinoenderana ne behavior, psychological aspect of an offender. Kuti chii chingadai chiri kukonzeresa behavior iyi, chii chingadai chiri kukonzeresa kubauka, zviri mupfungwa here zvakamira sei. Then the social aspect, kushayiwa here chii chiri kungoita. So as we focus on those things, psychological support, offer counseling, offer therapies, counseliwa, tinotanga tamuonesa kuti if iye akakwanisa kuadhmita kuti zvindakaita izvi ndakatadza, that's where we begin. The challenge ndeyemunhu asingakwanisi kuadhmita kuti inini ndakatadza, anofunga kuti ari right iye akatadza, but akakwanisa kuadhmita kuti ndakatadza, then takuchitazama manje kupinda naye manje murongwa mumaprograms kuti ayo mhosva yako iyi ndikubaira inyaya yekushaya. Kana iri nyaya yekushaya takuti kunokuhave maskills training, and we offer professional skills training. Tinoita carpentry, we do building, we do welding, we do panel beating, zvakawanda wanda, almost maprogram mazhinji anozvakanaka. Saka iri issue yekuti munhu haasi kukwanisa kutsvaga mari yake nekuti haana chaanokwanisa kuita, we equip in with skills so that when they go back to the society vanowana vari vaine something chekuti vaite to sustain them. Thank you very much, Sam. Back to you. Advice yaunganokupawo vechidiki ndeipi, especially tichitarisa nyaya yenyu yakaitika? Ngavasataura zvinhu zvevanhu, vanhu ngavasiye zvinhu zvevanhu, munhu ngaite zvinhu zvake. Munhu ngaite zvinhu zvake senokuti une mapersonal wako, maproperty nachii, nani takatoruno zvangu ndakatotengesawo zvangu. Imamustori nayo kana ndandinazo makadi kutora zvinhu ngambonetsana ndine mukadzi uya wakambotaura kuti mungoenda kwakaita mukadzi unongoenda neproperty yese. Mamusati makaburitsa ipapo mudzimai mama matorambana nayo? Hatinorambana, takanetsana aine nhungu, vaatora zese zvainga vazombodzoka tikambogara pamba danamvura, asi iye aiti matauriro aita aiti uyonitori kubva kuipa, ndikati ndakabvisa mari kakubva kuipa ndoramba ndikura kuti iyo ndokaenda wega inokudzisa. Takanetsana iwo mupfungwa dzako vofunga kuti zvakakodzera kuenda kana ndakambomirira kuti achauya sekumaformality dzese kurada takaita. Mama akatora takatobvisa mari yedu tikatoenda, hama dzekwedu zikatonezira nehama dzekwavo wakatodzoka nemudzimai. Saka makambonzwa kuti mwana ari sei? Mai wakauya Tuesday unondera mushonga izuru, izuru ndakataura nawo. Makataura nayo mwana? Mai kuti mwana akura sei? akabarwa just year just unofanirwa just 8 months. Mamusati mambona akamwana ndina November December. Saka pamwe pacho hamumbomufungirwa kuti mwana seiwo muchionawo mastages hazvimbokubata here? Ndo zvinonyanya kurwadza manje izvozvo pamwana. Alright. Anonzi ani mwana? Matikaishi musikana? yes. Babalayo. Mama maseka museke babalayo. Ndifani. Chii chiri fani? Ndima zvambodaro. Buduzi babalayo. Zvakanaka, ndozvitarira. Alright, tinotenda. Thank you so much. Tinovimba kuti baba nasisi
vachaona vhidhiyo ende mwoyo yavo ichanonyevenukawo vachiona kuti machinji. Chamungade kuvavimbisa kunzi vakazoona vhidhiyo ndechekuti hamuzosvika here mune shungu dzekuti imi makandisungisa mototanga violence. Hata timbori nadzo but hadzinopera jeri inokudzikamisa hatadzikama hatabo Mabo. tabo hatisina gairo kondomufungwa hatina tapamwe Hamusisina. tombofunga weizvozvo shuwa ungabva wadaro iri but nekufamba kwenguva nemakanseling apao vatombokuona mukuru zvinoita zvichidzakaita zvidzikira dzikira ndozvosvika pakutoti haya 0-0 ndindakatoshaisha infact. Imimiwo makasvika nepanguva yekuzviregerera sedungamwo. Pakashaishika tangoita zviri sekuti mai vantombouya havo ndingaizokwanzivatera. Mataura kuti mai vakabvira mushonga, ngori mushonga wei? Ndine asthma, inhaler nemajekiseni acho nesirap nemapiritsi acho. Alright. So how are you managing kunaya kwese kuri kuitika uko? Tine zvinodziya here. Mune zvinodziya. Mai vanozama Tinovatenda mai kwavari. Chimbowatendai pamwe wachaona vhidhiyo, chimbowatendai kana even nemutupo chaiyo. Ishumba zvinhu varidzesangu aiwa mama vanozama ngati kosadhi vangu vanopedza. Sure. Aiwa tinotenda. Thank you so much. Nasisi kunyanya vandakatadzira vanhu vangarira handiregereri ndavakushaishirai pahombe ndiregereri ndimwana wenyu baba ndichadzoka kumba monditambirawo semwana wenyu vamatambira maimondidakari hanzvadzi yangu iyo ndakatorora imwe tv yacho ndiregereri yemumwe wangu vandisira zama wani tichimbowirirana wani nezva ndakatomboitawo wani zvisina kuti wanani nani samukoma wako ndavakushaishira ndiregereri ndichadzoka kumba ndomboti change tiwirirana zvimawirirana taingoita kare sati ndaita chitiko ichi. Izvezvi ndiri muprocess yekutaura nevezepcs kuti kana zvichikwanisika ndiuye kumba ikoko ndikumbiro riregereri. Pandinouya kumba mutambiriro ndichakutaurawo nemi tisati ndabuda nguva yangu yekubuda isati yakwana mutambiriro ndakashaisha. Tishka TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa